Hanzvadzi yangu ndakaona ichipupa. Hanga munhu kana akufa anopupa. Hanzvadzi yangu yakarwadziwa yakafa ichiita kunge huku. Akasimuka ipapo achipenga akati munomboziva kuti inini ndinouraya here ini? Munini unoziva ndinouraya ndiri mhondo unombozviziva here izvozvo? Ndiri kunzwa kubatikana zvanyanya. Sana vasikanawo vari kutaura kuti sekuru vanga vakurutsa ropa mukanwa nemumhino nechikafu chavanga vadya, raisi zvese nechibage chese chavanga vadya. Tiri kuno kuGoromonzi uko kune murume anonzi So Mubhau akauya akauraya baba pano pamusha pavo. Baba vepano vari kunzi vakafa vatambura, akavarova musoro nedombo nesimbi yavaishandisa pakuita basa ravo rekugadzira shangu. Tanzwa kuti iwewe wakanga uripo musi wakarohwa sekuru. Ungatitsananguriro here kuti uchiona mushakabvu ndiani wako? Ndichiona mushakabvu ndisekuru. Baba vamai here, baba vasekuru ukama hwenyu hwakamira sei? Ukama hapana ukama, but nekuti ndo vanhu vakuru vandigere navo manext door angu. Ndakasvikawo ndichiudzwa namai vandakaya navo varungu ndoti varungu vangu kuti hawa uchaona sasekuru. Zvichira kuti uri muvakidzani, ungatitsanangurira here kuti zvakafamba sei? Mafambiro azvakaita kusvika kwakaita ini handau kuona. Akakuona mumwe wangu wananga ndigere naye. Apa ava havazive Mukwasha, hamuzive, ini ndinomuziva sekuudzwa kandaitwa nasekuru achisvika pano kuti ndiani uyu Mukwasha wangu. Saka haana kuziva kuti Mukwasha wasekuru. Asvika ini ndiri mutakishop, ndobva asvika handina chandakaona, but akasvika kune mumwe wangu ndobva abvunza kuti munhu wandiri kuda aripo here papi pamusha. Sara akabvunzwa haana kunge aziva kuti ndiani ari kubvunzwa, akati munhu wamuri kutaura handisi kumuziva. Ndokutaura kwaakaita. Ndobva abva kune muvha pamusha pano, ini ndiri mutakishop. Ndakazonzwa yava noizi wakangoita ruzha kamwe chete kudaidzira kuti ndaurayiwa. Ndichibuda mutakishop newandaisevha mutakishop, ndopandakaona zvinhu zvacho hazvisi kutarisika, hapasi kutangika. Haana kutora almost 3 minutes achiita zvinhu zvake, ndobva akutosimuka achiita sei achitiza. Sekuru wasara wakarara papi pamusuwo weimba. Ndobva ndati regai ndidaidze wanhu. Pandaitarisa kuti ndichawana wanhu pamugodhi, ndobva ndasvika ipapo ndikashayiwa wanhu wechikuru varume vanochera mugodhi. Ndashayiwa wanhu ndobva ndadzoka kupi kuno. Handina kusvika panapa nekutya kuti
handisuziva kuti wakuwara zvakadii sezvo ndaona vachishandisirwa simbi pachideuka iro ropa rakawandisa. Ndichitya kudaro ndobva ndanzovadaidza kuti tare ndisvika kupi, svika kuno. Sekuru ndo vakakusheedza? Sekuru ndo vakadaidza zvanzi svika kupi, svika kuno. Ndobva ndadaidza wechidzimai wananga ndinawo kuti hamukwanisei tisvike tese papi apo, sezvo ini handisuziva kuti pakamira sei, ndauda kubatsirwa nesekuru ndaona vachiita sei wachipondwa. Wese wanani nawo ndobva waramba, ndini ndikati sezvo wadaidza ini regai ningosvike ndonoti ndingazvikwanisa sei, ndingaita sei sezvo wadaidza. Ndobva ndasvika zvikanzi nditwasanure ruoko. Ndikati sekuru handikwanisa kutwasanura ruoko, kozi ruoko rwangu wasvikoka stage panapa rwabva ravatenderedzwa nepanapa kumonya ichi ndobva chadonhera panapa. Ndikati ndotwasanura sei ruoko sekuru nemashokero araita sei arwaita. Wairatidza kuti kuona hawasi kuona but wari kungotaura kuti nditwasanure ruoko. Ndobva ndati regai ndaidza vanhu vechikuru vandingakwanise kuona padhuze, kozi vanhu varipo ndevechidzimai vari kutya kusvika papi panapa. Zvanzi ndati nditwasanure ruoko. Ndikati sekuru ini handisiita sei, handisi kuzvikwanisa, kozi zvinhu zvandiri kuona zvachoka hazvichandiite sei, handisi kuzvikwanisa. Ndobva ndakamhanya kunodaidza vechikuru, wakasvika panzvimbo wachiona ndo maitikiro azvaita, ndo mamiriro azvakaita, ndo pakasvika vamwe vanhu. Simbi yawakaona yakabatwa nemunhu akarova sekuru inge kakura sei? Simbi yavanoshandisa pakusona bhutsu, handizivi kuti inonzi chii, nedombo. Isimbi yakareba here kana kuti uri kureva kuti kurema kwayo? Isimbi yakarema, haina kureba asi yakarema. Simbi dzinorema dziya dzinopfekedzwa bhutsu kana munhu achisona? Ndidzo idzodzo chaidzo vanoshandisa. Simbi iyi yakanga iri pano here kana kuti munhu akauya ndiye akauya nayo? Isimbi yaitosoneswa nasekuru ipapo paakatosvika, wangu akatogara pamusoro pemba yavo achisona bhutsu. Haana chaakanacho, akauya ari iye, zvinhu zvakashandisa ndezvepano. Achisvika wakambonzwa here kupopotedzana kana kuti wakazongonzwa sekuru iwewo pawakadeedzera kuti ndaurayiwa? Achisvika haana kuvaratidza kuti ndo zvaari kuda kuita kana kuti, kozi wakatosvika nonga wachitaura nyaya wese wachiita sevari kuwirirana but iye ndiye aiziva changa afambira. Kusvika kwaakaita akasvika ndobva ambodzoka uku kumba kwedu uku achida kuona kuti kune vanhu here kunani. Paakasvika akachibvunza zvemvura kuti mvura iri kubuda here patepi. Tisati tatombopedza kumupindura zvemvura akadzoka kuno achimhanya. Hanoziva kuti ari kudzoka achimhanya, kwaari kudzoka ari kunoitei, ndopatakazongonzwa ruzha yanoise. Sekuru panapa vakanga vari vega here nguva iyoyo? Sekuru pano vanga vari vega. Zvinhu zviri kurwadza kuti vanhu mazuva ano havachakoshesa upenyu, vanhu vava kudeura ropa, vanhu vava kuuraya vamwe kunge vari kuuraya huku. Tataura nemhuri yaratidza kurwadziwa pamusoro pefiro yababa vavo. Tanzwawo firo yababa inorwadza yakaitika kunoku. Ungatitsanangurire kuti musi wazosangana baba pazopondwa baba, iwe wakanga uri kupi? Ini ndanga ndiri kuDarwin, ndokwandanga ndiri. Murume uyu wakasangana naye rini? Mune vana vangani uye chii chakazoita kuti iwewe ubve kumba kwemurume? Takasangana naye gore ra2014, tine vana 2. Saka takambogara tese ndofunga 5 years. Asi magariro ataita waiti aishusha zveapo napo ndichimboshingirira pa5 years idzodzo. 2 years kumberi kwe5 ndopaanga akuita zvekupaza dzimba dzevanhu nekurova vanhu. Asi vanhu ivavo aitovarova zvekuda kuvauraya, vaizokurumbidza kuwana vabatsiri. Airova vatorwa nevabereki vake, baba vake, hanzvadzi dzake nevanin'ina vake. Asi marovero acho aive ekuponda. Inini futi akandirova murovero iwoyo wekuponda iwoyo. Saka nemagariro iwayo ataita anga munhu aityisa wekuti chero ukada kutaura naye waitotya kuti pamwe ukataura chero nyaya yakanaka anogona kungokupondera izvozvo. Anga munhu aingotyisa.
Saka mabviro andikazoita ikoko kuti ndimuudze pachena kuti inini ndakubva aitondiurayira izvozvo nekuti anga asingaudzike izvozvo. Saka paakabuda achiti ndakuenda kwandiri kuenda aiti kubasa, ndopandikasara takarima fodya bva tasheyana mari iye akatora yakaenda nayo bva asiya imwe yandikasara nayo yekubatsirika panguva iyoyo yemwedzi wakandisiya iwoyo. Ndopandikati regai ndiwane mukana wekusimuka nevana nekuti munhu akutyisa kugara naye, anokwanisa kuuraya inini kana vana chaivo anogona kungorova mwana ungomuurayira ipapo nezvanga ave zvacho akuita. Ndopandikarongedza zvinhu zvangu vandafonera baba ndikati kunoku munhu wandiri kugara naye hachagarika naye, akutyisa, anoshusha. Baba mvati kana zvakanyanya kushata uya mwanangu nekuti hapana kwandingakurasire, ndini baba vako. Ndopandikauya ndobva ndagara panapa, ndakagara 2 months nababa panapa. Ndati baba kuti ndirambe ndakagara, vanava vanoda kuenda kuchikoro, vanoda chikafu. Saka ndakukumbira sisi kuti vambosara nevana sezvo varivo munhu wechikadzi, vana vadiki. Sisi ndobva vati hazvina kuipa. Baba mbva nditi kana mawirirana nasisi vape vasare nevana oenda. Ndobva vana vasara nasisi, ndobva ndamboenda kubasa. Ndiri kubasa akatanga kuuya kunoku achiti ko mai vevana vari kupi, achinetsa vanhu vari kunoku. Sisi mvati hapo akaenda kubasa notsvaga mari yekuti achengete vana. Vati ndoda kutaura naye pafoni. Paakataura neni akataura achipopota, ndobva ataura shoko rekuti pandiri kukuona ndo pauri kufira nekuti wakandiramba. Saka pandiri kungosangana newe chete ndo pauri kufira. Vana vake anga atovaona pasisi ipapo ainavo, asi panguva iyoyo akataura airatidza kuti ane shungu neni dzekuti akandiona aitondiuraya. Saka inini ndakabva ndatya kana kuuya kwandaita ndichiona vana, ndaitotanga ndafona kuti kwakanaka here. Ndo pandaizouya kuzoona vana ndanzwa kuti haana kusvika kunoku. Ndobva ndazoona kuti ndoita sei kuti nditobva nevana vachona ndiende kure kure kubasa. Vanhu vandaishandira vakabva vati kuti uye nevana panapa hazviiti, nekuti pamwe achakutevera panapa otiurayira vabereki vedu vauri kuchengeta panapa. Saka iwewe hameno kuti wozviita sei. Saka ndakabva ndawanawo munhu anoda kundiroora panguva yemvati inini ndokuchengeta nevana vacho, toona kuti toita sei, togara pekuti hakwanisawo kuziva kuti tiri papi. Ndobva ndatorwa nemunhu iyeye, ndobva ndauya ndobva ndatora vana, ndobva ndaenda kuDarwin ndokwandikanogara. Saka hama dzacho padzaifona kuti muri kupi, ndaiti ndiri kuMasvingo, nokuti ndaitya kuti akangoudzwa kuti ndiri kuDarwin anoteera ikoko akandiuraya ikoko. Saka akabva aramba achiuya achinetsa vanhu panapa achiti vana vangu vakaenda kupi, mai vacho havasi kubatika vari kupi. Saka handina kuziva kuti achasvika pakuita pfungwa dzekuuya kuzouraya baba vangu panapa, nenyaya yekuti kubva ndichigara naye 7 years idzodzo haana kubvira akamboona kana baba vangu kana sendi ravokera vakadya hapana, asi akazowana simba rekuuya kuzovauraya vasina kana mhosva yavakamutadzira. Ndo zvakaitika. Tiri kuona isusu kuti mhosva kana kuti nyaya dzevarume vanoponda vakadzi dzokuramba dzichiwanda. Matimimi makasiya nekuti mainge makutyira upenyu hwenyu. Makambonomanganawo here kumapurisa kuti muri kurohwa kana kuti mune zvamuri kuitwa nemurume? Kumangara handina. Tiri kuona kuti iko zvino izvi auraya baba. Chii chamungade kutaura imimi kune vanoita zvemutemo? Ndakarwadziwa nekuurayiwa kwakaita baba vangu. Vemutemo kana vachikwanisa kutsiva sekuita kwakaita baba vangu akavapfudza upenyu hwavo, kana vachikwanisa kupfudza upenyu hwake semaitiro akaita baba vangu,
ndizvo zvandirokumbira kuti vaite saizvozvo. Mumashure mataura muchiti mimi aitorova vanhu zvekuti ada kuponda. Akambosungiswa here nevanhu vairova? Aiti akada kusungiswa, vabereki vake ndo vaimiririra, vomubhadharira mari. Baba vake ndo vaimiramira, votsvaga chavanobhadhara, vovhara nyaya, orega kusungiswa. Inzvimbo ipi yamairarama muri naye? Tairarama tiri kuUrungwe. Tiri kuona isusu kuti vamwe vanhu vanonzi vari kuita izvi zvichida vanenge vatora zvinodhaka akazvita. Iye murume wamaigara naye uyu aitora here zvinodhaka? Zvinodhaka aitora fodya zveapo neapo, asi ndisingazive pakuzosiyana kwandandakaita naye. Ndofunga ane zvimwe zvaanga akutora zvinodarika zvaimbotora tichigara tese. Zita rake anonzi ani? Full name yake? Uye ane makore mangani? Anonzi Sombau, ane 29 years. Imimi pamakatanga kugara naye manga muine makore mangani? Ndanga ndine 17 years. Iye zvino izvi vana vari kupi uye vakura sei, vane makore mangani? Mwana vakomana here vasikana here? Vana vari kuDarweni, vakomana. Mukuru wacho ane 7 years, mudiki ane 4 years. Kunoku akanga akuziviswa nani kuti ndokuna baba venyu? Kunoku ndisingazive, semagariro atikaita achitanga kundiroora. Taitotaura senyaya sevanhu vanowirirana, semunhu aibvunza kuti aita seane shungu dzekuda kuzouya kuzoroora kuno mune zvakanaka, achibvunza kuti kumushande kupi, asati akuratidza kuti ane mweya wakadaro. Ndo pandaitaura nchiti kumusha kwedu kunonzi kuGoromonzi, ndokuziva kwaakaita kunoku. Asi kuti azosvika pano pamusha, handizivi kuti akazokwanisa sei kupaziva, nekuti handina kumutsanangurira zvekuti asvike pano pamusha. Ndandatosiyana naye. Zvichireva kuti akazotanga kuuya kuno kumusha kwenyu mushure mekunge mimi matiza nevana? Inini ndatosiyana naye, ndopa akakwanisa kusvika panapa. Kubva atange kutosvika panapa handina kana kutobvirawo futi ndakamboonana naye. Vabereki vemurume wenyu uyu vakazvinzwa here kuti ndo zvaita mwana wavo kunoku uye vakasvika here? Baba vake namai vake havana kusvika, asi vakasvika vakoma vake nemadzimai avo. Ndisingazive kuti vakazivisawo baba vake here namai vake. Ndaapi mashoko amuri kuda kutaura zvichida kune madzimai vari kugara nevarume vanovarova, kana kuti varume vanoratidza kuti vanokwanisa kuita zvinhu zvinovakuvadza? Kune madzimai vanogara nevarume vanoratidza kuti vanokwanisa kuita zvinhu zvinovakuvadza, ngavagare vataura kumapurisa chimiro chinenge chiine murume wake, kuti agare akaongororwa kuti haazokwanisa here kuparadza vanhu kana kuita zvakaipa. Inini ndina amai vasibonyire, ava ndigogo vake vari padiva. Saka mwana uyu akabva kuno nguva yakashaika sisa nevanhu vomukoma wangu, amai vemusikana. Amai ndo vakauya nevana zviri zvidiki diki, vakabereka vamwe kuseri, vakanochengeta, vakarerwa vana vakakura vari kumusha kwedu. Kusvika Sibonyire akura akadzidziswa kubva grade 1 kusvika form 4 yake akapedza nagogo ava. Apedza chikoro ndopa akazowanana naSauro Mbau. Awanana naSauro Mbau, gogo vakanga vasipo, vakanga vashanya kuhama dzavo, ndongozwana muzukuru apa achisina. Havana zvavaiziva. Inini ndaiveko, handina kuziva kuti ndo zvaakaronga. Kudai akanga andinyakudza kuti mwana uyu musha waari kuenda, inini ndaiziva unhu hwepo nemararamiro acho nenyaya dzaiitika. Ndikada ndakati aiwa mwanangu, kwawakuenda uko dzoka akusiya. Inyaya dzipi dzaiitika kwaMubhau kuUrungu uko? Inyaya dzokuti magariro avo, baba vacho nevanasikana, zvaingonzi baba chaivo nevanasikana chaivo, vamwe havatouyi pamba, hameno ushere kwete hwavaita nevanasikana vavo. Baba vemurume wokuzoya kuzoponda uyu? Ehe. Saka zvadaro mwana ndokubva aenda. Tikati ko mwana ko tingamudii agara. Hatina kuziva kuti magariro ari kuita nemurume wake ari kushungurudzika. Muri kuti mimi hamuna kuziva, zvichirevere kuti mwana aitambudzwa
asingakuudzei hapana aikuudzai mamusingazvionere kuti mwana akagara sei? isusu akanga asingataura aingova neushingi achingoshingirira asingatauri. Saka vamwe vatozoti mararamiro ari kuita mwana uyu. Iyo kamubvunza kuti aiwa zviri nani ko ndingadii imba yangu, saka regai timboona pamwe zvinodi zvinochinja handingasiye imba yangu. Takati semwana iwewe tiri kubvunza, kana waona zvakuremera iwe ndouchadi uchaziva kuti wodii, nokuti tikakutora iwe usati wakuda kuuya unogona kudzokera futi kupi ikoko. Saka paakazoona kuti zvamuremera ndopaakagona kuti haana kutaura kuti ndiri kuenda zvachose. Kati murume handichada, akangoronga zvinhu zvake ega ane achironga pati ndakumbonoona baba kumusha mazuva adi awanda kuno zviri kuda kugadziriswa. Asi iye vamwe vachizotaura izvozvi kuizva aita chiitiko ichi. Vakati mwana uyu akauya aine mbonje mumusoro, akati tarisai ichi chidhina chakandirova ndakuda kudzipwa. Izvi haana kutitaurira. Vamwe vakanga vakuzvitaura. Achiti akatombomurova ziso rakatuturuka kudai akaita mbonje paziso apo. Gogo vakaenda akati chirudzii, kana usingade muzukuru wangu mudzose. Akati gogo handichazviita. Achishungurudza mwana kuti vamhangare vabereki vake, mai vake vaivharidzira mwana wavo, vachimuvharidzira. Pane munin'ina wamwene vake ndiye aitaura kuti mukoma wangu zvaari kuita mwana wake ibenzi, haasi kugona kuchengeta mwana uyu, zvokuti mwana kuuya paakatita vanhu vese akatoti aita basa wagona mwana uyu, nokuti chaizoitika pakati paamai nevana aigona kuuraya mumwe chete. Imimi gogo muzukuru aimbouya here achikudza ichi gogo ndiri kurova? Kwete haana kumboya kuzonditaurira kuti ndairowa, asi taingonzwa nevanhu. Kuona ukamubvunza kuti munhu waida imba yake, mwana waida imba yake, aitaura gogo ndizvinoita baba John ava havaiti kana vakaenda kubasa. Kuti vaenda kubasa hapana chavanouya nacho. Vanongouya vachizunza maoko vakaenda kumapurazi vakasvika mumagunji. Mari yavo vanitengera vanhu doro, sadza muhotera, vanouya vachizunza maoko kudai. Vasina kana switi chaikupa mwana. Ukabvunza nzaisi mari yako. Ko ini ndeita sei ndikati zvinewo uri kuzvionawo sei? Ndiwo muridzi, teita sei? Ini ndine rwadziwa ndakakurena nemakavana muri vadiki. Ndakasungira mbereko. Ndikabva nawo pano ndikavalera ndikakukwidza chikoro. Zvinondiita seiko? Ni uya pano ugarire. Wai wambu. Gogo zvikandidzimba. Aiwa. Asi ngoda ini ndikumusiya. Apo paakazoona manje kuti zvarwadza ipapo ndepaakangoshingirira kuti ndakuenda wadzipiwa pauno chidhina ichi chamutema musoro, akati ndinokuuraya ndakusiya. Vanhu vaitaura havangatiudziwo izvo, ndekuuya kwaakaita. Zvichireva here imimi kuti hamusi kushamisika kuti Sauro akakwanisa kuita zvaaita izvi? Hatisi kushamisika nokuti hunhu hwake hubhinya ikoko yaitoba kupinda nepachiruvi mumba mevanhu vavhiya nyama saizvozvi. Wapuwawo musheya yake vanhu vokuvhiya vaivavharira nyama yavo, unopinda nepachiruvi unotsikirira sherufu, akati siya paramura mhosva. Sherufu yevanhu madhina plates akangonyomoka nemakapu. Varidzi vakatoti tiitirei sherufu yedu amai nehanzvadzi yake. Vakasvika pakutakuriswa dhaga. Hamai kuti zvakazopera sei? Umondi munhu akauya akabvunza chikwereti airova munhu. Ivo vachingovharidzira nyaya dzakadaro. Ivo bankuru vepano nyaya idzi dzichiitika vaifona, mai nini Sauro ari kuno. Bankuru musashungurudzwa nemunhu muri pamba penyu. Kubva kuhunhu kwekuya kuzokushungurudza hakuna mapurisa here bankuru. Vana vari kuda ieji ipi mutemo hauziye kuti mwana anochengetwa anobva pana amai aine zera ripi. Musashungurudzwa, endai kumapurisa. Oreti mai nini ndichakufonerai ndokubva vaguma zvakadaro. Ndi baba wangu kundibereka. Wana tiri 4. Wasukuru wane 13. Wasukuru varipo. Munin'ina wangu akanyarara zvinorwadza. Akanga achingoshungurudzwa nemurume ari kutarweni kurungwe. Akandifonera akati sisi ndiri kushungurudzika. Ndikamuti kwira uye tigare kunoko zvino mabasa anowanika unoshandira vana vako. Wauya baba ndiwo akanomutambira mutaundo, akafonera akanomutambira, akaita zvokutiza, haana kuuya
direct kana namwe wacho sina nate zvacho hapana vaakaoneka. Azogara panapa 2 months. Ndobva andikumbira kati sisi ndisarewo nevana ndiende kubasa kuti ndigare hazvisi kuita. Ndoti vana vaende kubasa vaende kuchikoro. Ndikamuti vana ngavauye. Ndikatanga kuti ndishandire vana ndishande kuchikoro. Ndangobatanidza nevana vangu kuchikoro. Ndashanda kuchikoro. Mwana wandi aenda kuchikoro panguva yacho. Murume uyu akazouya. Sibonga ari kubasa. Akauya pekutanga. Akasvika achibvunza. Achiti ndatobvunza panonzi pabonanza ndepapi. Padefti takundwa ndepapi. Akasvikira pamba apa pamusoro. Akauya nababa vaigara ipapa apa kumba. Ina handira kumuziva nguva yanambofananidza nevana akati ndini baba waJona musikana ndakafanana here. Ndakamutambira zvakanaka ndikadaidza mukadzi wasekuru Munyaradzi ndakawafonera. Baba akafonera futi mukadzi wasekuru Munyaradzi ndokasvika udzwa shoko panapa. Ndobva tasvika kumba tikatombikira chikafu akadya akadzokera. Ndobva azouya akazita zvokundifoka ndiri maiguru ndipei nhamba dzenyu. Ndobva ndamupa kuti vana akasvikowana varipo. Ndobva ndamupa nhamba dzangu. Ndobva andifonera zvikanzi maiguru yamunditambire kwamajuru. Saka ndakafunza kuti pamwe pane zvaainazvo zvaakaremerwa nazvo afunga kuda kuti kungonditambidza zvinhu nokudzokera. Ndobva ndakaita kakuiginova. Mangwana acho makuseni. Ndichori pakati pokurongawo foni yangu. Ndobva andifonera zvikanzi ndapfuura pachikoro. Mhanya ndakatomhanya kutosiya zvona ndichita ndandona ambuya mukadzi wasekuru Munyaradzi. Ndobva ndasiya zvona ndabva ndamhanya. Ndakangosangana naye asina chaakabata. Angori nesecho rake. Ranga ringori netauro rake rokugezesa nemafuta ake ekuzora. Ndobva anditi ini ndikaya kuno kugoromonzi musoro wangu uri kungonditema. Ndigeze ndiende pamashops apa. Ndikati pamwe ari kufunga kuda unotengera vana chikafu pamashops apa. Ndobva aenda ipapo vasvikotora sadza rake. Haana kuda kubhadhira mariyo. Vatanga kuita hondo nevanhu pamashops ipapa kuti inini kuHarare ndinovapfekera kamafurashi inini. Takabva kuchinyika tichinetsana rodhi yese zvokuti inini chiwindi chandakaita ipapo dai ndoni ndini ndakaurayiwa. Ndobva ndafonera munin'ina wangu wekuPlazo. Munin'ina wangu bva afonera mwana wake mukomana anga ari kwakuchura kuchikoro. Ndobva wauya. Akasvikoita hondo tikasvika paambuya akaita nezambuya akati bve panapa. Akawiriwa naye akatera sekuru wangu achitisanangura. Vari pamai chamboka apa. Akasvikozita zvokudzingwa ari kuita noizi ipapo. Ndobva adzoka futi kwaambuya. Bva ndati inini kumba kwangu handichada nezvako handisi kuda munhu kumba kwangu. Nekuti waratidza kuti hunhu chaiwo muwana hauna. Ndozvawaratidza saka neni kumba kwangu handisi kuda munhu. Ndopaakangomanikidza kuuya chete kumba kwangu notaita zvenharo kuti hamundiudze zvokuita inini. Inini hamundiudze zvokuita inini. Ndobva asvika kumba zvikandipewo mvura yekugeza. Ndikati pana handisi kukupa mvura yekugeza kana yekunwa. Ndobva atanga kuita noizi dzake. Amai nini akasvika. Tikasvika pakufonera amai mukadzi wake. Akamufona akataura kuti inini pandiri kusangana newe ndiri kutokuuraya. Uya kuno undiudze kuti iwewe hauchandida. Inini handirambwe nekamunhu ikako. Handirambwe newe. Inini ndakakuchengeta kubva uri mudiki diki. Kusvika ndikamuti iwe uriwo kuti iwe Sibongi ndiwakamuchengeta here kusvika aite mukadzi mukuru zvaakaita sana iwe kuroti wakarepa munin'ina wangu. Iri sita akuita police case. Akazosvika pakuenda akaoneka akaendesana pesa apa. Anga akuti akauya haatauri kuti ndiri kuuya hafone. Kungouya chete achingoita noizi dzake. Ndobva azouya. Inini ndanda kumuiginova. Kana mwana wacho mukomana mukuru unofunga life yawaira ane 7 years asarangwa ane 7 years. Angangoti kana akasvika aiginova. Ndobva azouya mumwe musi. Ndobva ati zvoni iri Sunday. Amai nini wakasimuka iri Friday. Waakutoenda kuDarwe nemurume wao. Nokuti murume wakazouya wagere naye izvozvo. Akauya kumba. Anga ari kumba. Ndobva wazosimuka iri Friday. Vatati Saturday, Sunday vana vachikoro vachivhura iri Monday. Ndopa akasvika ndiri kutobika kuri kuseni. Vasvikopinda mukicheni mandanga ndiri. Zvikanzi amai guru ndauya nemari. Ndobva ndamubvunza kuti ndaisira mukadzi wasekuru Munyaradzi. Ndobva ndamubvunza kuti mari yawauya nayo imbori mari. Ndobva aramba kunditaurira. Ndikati chimbonodyiwa tumari twako ikoko. Kana wazodyiwa wozouya uchindidini uchizonditaurira. Nekuti inini ndiri mukoma waSibongi. Sibongi wacho hapo. Kana uri kutouya nemari kuzorora. Achanonga mari yaSibongi ndiani? Vandati arege ndisiye zvakadaro. Vhani ndiri kudzoka. Nderini paitika zvese izvi? Handichaziva kuti munani but igore rino iri. Saka kana auya aenda hana kudzoka. Takazongonzwa kunzi auya. Sekuru Munyaradzi vanga vapo. Auya akanobvisa tumari twake $30. Ambuya mai wababa vakati musatambire mari yake. Tangai matarisa munhu zvaari. Nokuti ini ambuya ndandakavatsanangura kuti vanhu ngavasatambira mari yake. Munhu anoratidza kuti imhondi. Kana akuzouya kuzoti ndakuda mari yangu, zvinhu izvo zvichazoti pakunetsa.
munomusha sana anga akungouya achingoita zvehondo ndikati inini pamba pangu chauri kuinga panapa hapana inini wakaramba kundiudza kuti mari yauri kunobvisa uku imari ini ndakakubvunza semukadzi wako nekuti sibongo wacho haapo zvafanira mumba chemunhu haungangobude mumba kausina kutaurira mumwe wako kuti ndiri kubuda nemari yakati hazvinei kuti imi makaramba ndobva azouya futi vandadedza munin'ina wangu pemberai nemurume wake nemurume wangu vatagara vandati ndinozogona kuzopondwa panapa nekuti uyo ari kungoya nezvehondo zvikanzi fonerai ambuya mukadzi wasekumunyanzi mumudzi kuti hanzi ndauya pamadhiraya ndikati madhiraya api zvikanzi imimi mukanga wafona muchauza kuti pamadhiraya ndikati ini handisi kufona iwewe pawamborara nekukwira bhazi nekuya kuno kugoromonzi wadi kugara makomuniketa kuti imimi mukuita mati ini handigote moto wombafa saka na zvadaro ndobva tati garei ndobva ndabuda inini ndichienda kuchechi kunotoni ndichidzoka ndakanzwa kuti auya anga achinditsvaga azienda kwasabhuku kwaenda tsamba yekuti ari kusunga inini isamba iri kusunga inini kuti inini ndiri kuziva kune mukadzi wake ndiri kuziva kune vana vake aroda mukadzi wake nevana vake nechikonzero chokuti akaroora ne$30 ndikati kunonzi kuroora kuitira sei ne$30 ari kuya kupera kwemwedzi wakanga uri musi wechina wakanga musi wechitatu sabhuku pawakandidedza wakundiudza kuti koiye wakaregedza kuuya wana ndikati wana hapana mwana akataura asi uyu musikana muhombe mwana munin'ina wangu akanga angotaura kuti tachingonzwa yewewe pana ambuya pamuchitaurwa nezvenyimimi awana kuti wachini ndikudiwa kwasabhuku ndobva ndati warit sekuru bva ndanyatsovarondedzera ndikati murume uyo andakakutsanangurai sekuru ndiyari kugara nemunin'ina wangu zvikanzi ari kupi ndikati kwaari kudharweni asi isusu kuti tibude pachena kuti munhu ari kudharweni tiri kusvika kuti anogona kuenderwa akapondwa ndobva chachitatu china friday tikungoona munhu angoti pfacha vasvika kumba zvikanzi amai guru ndatumwa nababa ndaudzwa kunzi enda unoudzwa enombo madetails ekuri kugara sibongo mai John nevana ndoonotora mai John nevana wobva wapuhwa nefoni nhamba dzake ndikati ko iwo wachona wakudhirekta kwandiri ini ndakati munyaya dzenyu handisisimo wakudhirekta kwandiri wadi kugara wangokupa madetails acho nekuri kugara sibongo noti hapana asiri kuziva kuri kugara sibongo wandokomuniketa vese pafoni ndikati iwe minyaya dzesozinzwa inonopedzerana ikoko inini panapa inini changu nechako chahapana wana hapana mukadzi wako hapo panapa vari kutambira mari dzako ndiwari kuziva chinhau dzacho ini nokwandiri futi nhamba dzasibongo dzacho handitori handisi kukomuniketa naye ndobva aenda bva handini ndiri kudzoka sana paakauya akabva anoenda kwaambuya ini ndakutoya foni yaambuya ndichivafonera kuti kune munhu ari kuuya ikoko yanga isiri kuti ambuya akazondifonera wachiti asvika yanga iri friday saturday masikati zvokuma-past 12 to 1 ndiri kuona futi vanhu vaya vati pfacha auya neyesawira wachona malvin mwana ndobva amanya bva zvikanzi mama baba waJohn vaya vadzoka futi vana chikombi ndobva ndabada kuiginwa ndirumba ndikati handogona ndikaiginwa ndirumba vana munhu uyu kwayo asi right ndobva ndabuda bva ndamira padhoo ndikati chikombi chamuri kutsvaga pamba pana muri kumbonyadza kutsvagei chokwadi inini mari dzenyu handitozikana nekwadzakadyirwa kana kuti ndizive kuti zvakamira sei baba ndakazongonzwa ataurira sawirawo kuti mari yandakapiwa inini tsvakirai kuno $30 but mari iyi ndaandairamba $30 zvikanzi inini ndaandatumwa oka inini saka neni uda kuti ndiite sei ndikati uchitumwa kuti chii ndikati chienda unoti baba wacho wauye pano wanditaurire inini wari kunditya kunditaura sei semwana wawo tingoonesane zvinhu zviri pachena kana pakatambira mari yawo inini havana kundiudza kuti ndozvadini ndozvaitika yakanga yasaturday akatorara kumba kwachiko isaka zitonzwa kumashure yakanga achitondirambira kuti arara kupi arara kumba kwake ndobva ndatanga kunetsanawo akasimuka ipapo achipenga akati munomboziva kuti inini ndinouraya here inini munini unoziva ndinouraya ndiri mhondo anombozviziva here izvozvozvo ndogona kusiya ndavauraya bvakudzorwa nachikombi zvikanzi aiyo iyo haudaro ngatitanga taenda kwasabhuku wachikwidza kuenda pasabhuku wakabva wandimbira nemunda ndakutopopota paipa ndabva wadimbira nemunda bva waenda kwana ambuya takazongonzwa yayoweyowe ikoko ndizonzwa munin'ina wangu akundifonera achiti ndazofonerwa ndikati ko idzo nhamba dzacho saka zvawanga wachiti awana hawana nhamba ko nhamba idzi wazodziwana kupi inini chavari kukutsvaga chachendo chokuti inini ndiurayiwe and not iye anga ifanira kunge akatondiuraya inini uritori musi wesaturday nekuti noizi yacho yaakati tapamba iyoyo kavanhu vakanga vatori kunhamoyo musabhuku rupero vanhu vakanga vatori nhamaida kutouraya inini panguva yachona iyoyo ini ndakabva ndabudawo bva ndaenda noti ambuya akabva nditi iwe suduruka panzvimbo ndobva ndatobva pabva ndaenda komunin'ina wangu kupurazi ndobva tatogara nemusi wemandi ndikutoita zvatikutoita ndikutonzwa zvangu kutoneta ndikutokanya chena ndagara nguro zvidhina fanira kuti handikunzwa ndoda kurara fanira ngotora sake bva ndatorapa zvidhina pai pari pazuva ndikunzwa mwana ari kundifonera foni yambuya mai mari kupinda
vari kundifonera bva kakuiginwa pekutanga ndakangoikata pechi2 yafonera futi bva ndadaira zvikanzi mhanyai kuno hanzi nagogo mhanya kuno mhanyai kuno kwabhonanza kunoko pane zvaitika ndikati zvamboitika zvacho ndezvei uyu mwana haana kwanisa kunditsanangurira sanguva ndakuuya ndakabva ndasangana naNatalia ari kuuya zvikanzi mama mhanyai sekuru watemwa ndikati wachitemwa nezvikani nemurume wasibonge ndikati abva nekupi zvikanzi hapana ari kuziva ndikati sana aripo here murume wasiba zvikanzi atiza ndobva sanguva uya futi ndaudza naambuya taakuuya ambuya mai mafuta wakabva wandifona kuti foni dzaa dzakungoramba dzichingopinda vawanditi tsvagai mota bva ndadzokera futi kumashure kunotsvaga mota kwamune mobva ndaishaya ndaakudzoka taakutouena naambuya nevana vangu mwana munin'ina wangu nemwana wangu musikana ndobva ndachichekedzera ndichimhanya kwamadhongo kuti ndiri kuona kune motikari iriko ambuya bva wafona futi zvikanzi aiwa regedza motikari munhu kunoko hakusisina sanguva ndichisvika pamba panapa ndakasvika ambuya wakatodonha wakagara waita zvokugadzika wakagara apo ndobva ndati sekumunyaradza watopinda umba baba wangu akarara padhoo mukati imo pari padhoo chaipo papasina kana space yekuti panovhurika wakaisa musoro nechekuko ndakangosvika ndokuvhura dhoo daiso ndikuona baba hazvina kumira zvakanaka baba wakuwara zvakaipisisa ropa riri kuchururuka zvakaipisisa ndikasvika pakuti mota ichibva yasvika baba wakatakurwa wakaenda vanhu vanga vatoungana panapa baba wakatakurwa ndaakuda kuti ndibude vanhu vakanditi keido ndikati hazvinei nabiu nechipinda mumota kandiperekedze sekuru wenyu sekumunyadzi vamanya vaenda ndikati ndakutarisa chitupa mumba umu sezvo kuri kwaudikana chitupa ndokubatai kupa clinic apa inini ndichisvika kumba semunyadzi wachimhanyawo wachinopinda mumotikari uyu biu achimhanyawo amene zvanga anotorawo kumba wachinopinda pamotikari sana vakazoenda namai vavo nevana vangu 2 nasekunyaradzi isusu takazotera nemunin'ina wangu naanamfonera achisvikawo takazototera vanga vatoiswa muamburenzi asati nozosvika kugomo wakaenda pachinyika wakaenda kupolisi wakaenda kurehab ndobva sana vasikanawo vari kutaura kuti sekuru vanga vakurutsa ropa mukano nemumhino nechikafu chavanga vadya raisi zvese nechibage chese chavanga vadya inorwadza baba wangu wafira utandami kudikina wangu kucharira kwacho kwakaipisisa aitadza kuutsa isusu masikireti ake munhu aikwanisa kuutsa aigona kuutsa panext door ndakarwadziwa ndakamusa kuti munikina daukoni padhuze neni nhasi unauraisa baba wangu iwewe nechikonzero chekuti chengeta pfimbi inorwadza kusvika panguva ino wakaita sei iwewe ndikaudzwa here nepanext door iwewe uchitadza kundiudza kuti ndo mararamiro awaiti uchishungurudzika kusvika ubereke vana vairi kubva pamwana wokutanga ubereka futi mumwe futi wechipiri uchiberekera munhu akadaiso nhasi unowauraisa baba wangu ndakati tasvika pamarobots nemunin'ina takafamba mwana wangu musikana akabva asiya $10 pachinyika zvikanzi vana mama ngavawane mari yetransport yekuteera nayo ndobva tichisvika pamarobots paruhapa ambuya vaingotifonera kuti taakudai sana wakazofonera tete wakazotosangana nawo panhikirikiri pagoromonzi hai ndo wakazenge wapo ndikatozonza kuti aiwa uku kuri kudikana vanhu 2 muamburenzi manzi vanhu 2 kwaenda sekuru munyaradzi natete hanzvadzi yavo ini chitupa ndinacho zvikani chitupa chazoshanda ndechatete tambo ndochazosenza ndowaenda navo asi kana kuti imi muchaenda kuchipatara kuparenyatwa handifunga kuti nenguva dzinedzi pane zvezvi muchanovaona isusu kana zvichiita kana muchina zvenyu kuenda kuti pamwe pane mishonga inozodikana kuti itengwe ndoti pamwe pacho ndakabva ndanopuwa mari kune munhu anga ine mari yangu ndikati sezvo basa rako ndisati ndapedza kuita ndozosara ndichiriita mumashure baba wangu asangana netsaona ndobva tatodzoka kuno kumba tangoti sekuru Moses vachitiburutsa tangoyambuka dhemu pamba pawapo tangoti fambei tiri kuona ambuya vari kudaira foni tikuona ambuya vakutogara pasi wantu akutotanga kutochema hapana kana akazombowana mukana takabva taziva kuti ndo zvaitika noto ambuya wakabva vati tambu uri kuti chiko tambu uri kuti chii saka ndopatakabva tazoziva kuti ndo zvadini ndo zvaitika baba wangu akabva asati atombosvika kuchipatara asi vasikana uyo ane mafotozi mamwe akazotora noti vana vakanga vachitya akazongotora ropa chete noti ndokazonogesa motikari nekuita sekuti zvinhu zviite zvimwe zvacho zvakatoraswa zvino zvasisatakurika zvazisisabatika ndobva tatodzoka panapa tausvika netsaona yakadaiso ndakaedza kucommunicata nawakoma wacho ndikataura nawo wakoma wacho ndikati kubva pekutanga ndikati munin'ina ndo zvaita muchikasika kundidaira foni pandiro kufonirai mukandidaira foni nenguva tinogona kubatsirikana nguva yacho nayo zvino munozondipapaye ndobva ndavatsanangura ndo chimiro chiriko zvikanzi iye ari kupi ndikati haana umbobatwa atiza hatisi kuziva kuti ari kupi sana ini ndakazovabvunza ndichita
vogara kupi bva wandisabva watsanangura vandazovapa ifoni vamwe baba noti ndandisatokwanisa kana kutoti ndichibvunzise nawo ndichitaura nawo ndowakazokomuniketa nawo bamukuru havapo pani zvinezvi vakoma mutaure zvavo vakoma vababa vaJohn wakoma wababa waJohn ndova ndikutsanangura nezvavo ndova ndakazokomuniketa nawo kusvika zvichireva kuti paaiuya achiita nyaya dzake imimi maiziva kuti ane vakoma vake zvamapiwa nhamba dzavo. Uyu munin'ina wangu akatora nguva kuti andipe phone number dzavakoma wake kubva pese pakainoti baba akatanga kuuya ndakatoti munhu uyu anogona kuzosiya atiuraya nezvaari kusvika achiita anotosvika achiti isusu ndiseta takatosvika payadhi pake anotosvika achiti tanga payadhi pacho ndipake sana inini uyu munin'ina wangu anonoka kundipa phone number naisibongi chii chinomboitika kuti utaze kunditumira nhamba dzevakoma wacho vakoma wacho ndondoda kutaura nawo ndoda kuti vasvike kuno kugoromonzi kuno akazondipa ndatita zvehasha ratova rimwe zuva ndatonoti panapa hondo yapana uyu munin'ina wangu uyu pembere ndatowafonera ndopandakasita zvehasha ndikati sibongi dai wanga uri padhuze munin'ina ndangachida kutombokuruwa nokuti iwo chandiurayisa panapa ndoda kukomuniketa newakoma wacho ndopa akazondipa nhamba ndopandakasitanga kutaura nawako pese paanowira ndotaura sana panguva yaanodzokera kana auya kunoko wakandifonera tikakurukura kuti ari panapa iye anobva atanga kuti anzi aikunopana muchinyepera vanhu vakuru muri kunyepera vanhu vakuru maJohn nevana zvese vari kundikatayo iwe holiday unofanira kunge uine exhibit yemwana sezvo imi muri kuirana maJohn kutaura kuti vari kuno kugoromonzi unofanira kuenda neexhibit yemwana kana mumwe chete yekuti amaJohn variko avana variko ndikati muramu ndakutaurira mukoma wacho muramu kunoko amaJohn avako amaJohn vakatoroorwa amaJohn vari kumasvingo havasi kunoko vakatoroorwa ndoda vanibvunza kuti vari kupi wakatorwa vari kumasvingo ndobva ndachiti kune munin'ina wangu chindipa madetails zita rake remurume wako nesurname nenhamba dzake dzechitupa nekwaanogara ndiende kunoisa ripoti kupolisi nekuda kwokuti panapa tichazourayiwa panoti ini ripoti ndaingoisa kwasabhuku apa ndandinondiisa kupolisi akapedza gore kuti andipe futi kuzondipa musi unoyu baba waparara kudai so mashure mese manachitana mamuchara nyoti aiuya muchinyatsoona kuti zveshuwa munhu ikayo ane humondi maari mainomhangara matora mainomhangara kwasabhuku ndaisasabhuku ndaivatsananguri ko kumapurisa sei musinai nemi kuenda kumapurisa kunomhangara kuti pane munhu takutorarama tichitya nekuti zvaari zvinotyisa panguva yachona iyo handida kufunga kuti ndingomhanya kupolisi ndakati tanga wandipa madetails nokuti zita rake handirizive unokoziva sene ndinoti kunopaya taingomuti mubhau chindipa madetails ake kuti ndinowana kumhangara kupolisi ndaiziva kuti nii ndikangomhanya kuenda kupolisi ndatotadza kutoita zvimwe zvinhu zvandoda kuitaka munin'ina wangu wacho kuti azondipe madetails emunhu ka zvinototora futi gore futi nekuti ataure munhu akangonyarara akazosungwa here murume uyu uye akasungwa sei vakamubatira kupi mapurisa kana kuti akasungwa akabatirwa hanzi kunonzi kuchi Stone Ridge ndoko akazobatirwa ndoti atakukomuniketa nepolisi yekusTone Ridge nepolisi yekugoromonzi payakazouya ndoko akazobatirwa ikoko kuStone Ridge ndoko aigara noti wakatiti hakuna vakoma wacho vanakataura navo vakanditi hapana house number dzingoriwo dzimba dzokungoti vanonge vachingogara sana anenge akazobatirwa pamba pemukoma wake nokuti ndopaanga azoenda ndopaakazobatirwa ari ipapo vakauya here hama dzababa munini venyu ava kuuya kunoku vakauya nezo ndakatonovatambira ndiri kwamajuru vachiuya kukoti yemunin'ina wavo vakauya vakandifonera vakauya kugoromonzi ndakasvika kuine vakomana 3 vakoma vacho vari 3 ndo vandakatanga kuonana navo bva pazoya madzimai avo ari 5 noti wese pamwe chete wakanoita 10 ndobva pazo time nguva diki yatakagara bva pazoya sekuru hanzvadzi hamai vevakomana nemukadzi wavo wese pamwe chete wangu ari 10 saka ndova ndakazoya navo tikasvika navo panapa nanaambuya vaichengeta sibongi wacho naamai vacho baba panapa vaigara nani baba panapa vakatanga vachigara nemukomana wangu anga ari mudiki uyu vanga vakuzogara vega ndovanga kugara vega vachingonanawo nemanext door avo vagere navo papasina munhu wanga achigara naye kama wangu nemushavabvu muzukuru mwana waatete imi mungatitsanangurirewo here kuti makazosvika nguvai uye makaonei inini ndakafonerwa tofunga after 20 minutes ndiri kumba kwamba ndafonerwa mba ndamhanya mba ndasvika pano ndakasvika muzukuru wangu akarara mumba umu achichucha ropa musoro weso
ndakati varume ndibatsirewo ndichitsvagewo transport yekuti ndisvitse muzukuru wangu kuchipatara kuti akwanise kurarama. Varume vakakwanisa kundibatsira kubata muzukuru wangu, ndakamusimudza, ndakamubata, ndakamuisa mumota, ndakafonera mota yakauya yakamutakura. Takaenda kunosvika pachinyika pakliniki. Pachinyika pakliniki bva tanzi tengai bhuku, bva tatenga bhuku. Muzukuru ndobva anzi mapiritsi kuti akwanise kusvika kupi kuhospitari. Takabva neipapo bva taenda papolisi, bva tamhan'ara nyaya yedu. Tamhan'ara nyaya yedu zvikanzi mhanyai naye kuchipatara. Bva tamhanya naye kuchipatara, ndakanga ndine vamwe hama dzake nevazukuru namai vake. Tibva tamhanya, bva tafonerawo muzukuru anouya hanzvadzi yake kuti timirirewo munzira, hanzvadzi yako yashaya kuno, yarohwa, yakuvara singaidi. Bva tanosangana naye paGoromonzi, tapiwa matsamba papolisi, bva tanosvika kurehab. Tasvika kurehab, muzukuru wedu akaburuka mota, takamuisa muchipatara. Ndobva atanga kudhireswa musoro. Achidhireswa musoro wanga akuvara, akanga atyoka ruoko nemusoro wanga usingatarisike, wanga usingatombotarisika musoro, maziso anga asingaoneke. Right, ndobva vamudhiresa muya. Ndobva pazoyewo mamwe madhokota achiti kansera achiti aiwa pane vamwe vanhu vakamboyewo pano nedambudziko rakadai asi vakararama. Right, ndobva anzi takutotransfer kuenda naye kuparire Nyatwa. Ndobva aiswa muambulance. Ndobva zvanzi nini nemuzukuru wangu atete vake, hanzvadzi yake, vatapinda muambulance. Ndobva taenda naye tiri pakati pekuenda naye kuhospitari kuparire Nyatwa. Muzukuru wangu akashaikira tisati tasvika kuhospitari kuparire Nyatwa. Muzukuru wangu aitaura kuti ndibatei, ari pakastretch bed, ndibatei, ndichibata musoro uchimborereka, ndichibata ndichiita sekusvika tasvika, asi akazororera murodhi. Takusvika paVID paya. Ndopa akazorora, takazosvika kuchipatara pasisina munhu. Mataura imimi kuti makamona ari mumba, ndo maakaroverwa here mumba kuti pane munhu akanga azomuisa mumba? Ndichisvika pano akanditi sekuru, musati manibata, tarisai dombo riri padhoo apa. Ndobva ndatarisa dombo, ndobva ndaona dombo rakazara ropa, pasaidi pamba paine simbi. Muzukuru wangu akanditaurira kuti sekuru, ndatanga kurohwa nedombo pachest, ndakagara pacheya. Ndobva ndadonha pasi, handizive zvimwe zvakandirova kusvikawo pakuita pakuzosvika kwamaita ipo pano. Makasangana navo vachiri kutaura, vane here zvavakataura kuti zvafamba sei? Kutaura kwavaita vaingoti ndakuvara, ndarohwa nedombo pachest, ndakuvara, ndarohwa nedombo pachest, ndarohwa nemukwasha wangu. Havana kutaura kuti mukwasha uyu avaroverei, kuti ane zvaataura here asati avarova kudaro? Nhoroondo havana kukwanisa kutsanangura, vakangoti ndarohwa nemukwasha wangu. Zvenhoroondo havana kukwanisa kutaura. Shoko iroro vakangoritakura ka1 kuti ndarohwa nemukwasha. Pamwe pese vaingoti ndakuvara, sekuru ndibate apa, atete ndibate apa, sekuru ndibate, hanzvadzi ndibate apa, ndakuvara, ndiitai so ndibate, kunosvidzimara tanosvikawo kwatakanosvika kusvika vazorora. Kutaura kwavakaita kuti ndarohwa nemukwasha wangu, makabva maziva kuti mukwasha wacho ndiani here? Hongu ndichifonerwa ndakabva ndaziva kuti mukwasha wachona ndinhingi, anonzi Nhingi. Ndobva ndaziva, bhozi tiri murodhi takatotaura tikati aiwa hasiri here mukwasha uya aiuya pano achitaura achiti ada kuona mhuri yake. Mukwasha uyu anga mukwasha wemumusha munomu zvenguva yakareba sei? Mukwasha uyu vana vepano vakaenda vari vadiki, musikana wachona akaenda ari mudiki, vachiri vadiki zvokuti tasingatasira kuti ainororwa, tofunga akaenda ari kuma 4-5 years. Ndobva azonowanikwawo kwaakanga ari kumusha kwana amai vake, kwana ambuya. Vanowanikwa ikoko, ndobva aroorwawo ikoko. Ndobva vaita vana vavo vaviri vakomana. Ndofunga last year ndopa vakazouya achitaura kuti aiwa ndauyo inini kumushoko ndiri kushungurudzwa nemurume wangu. Tikati no, iwe chigara pano, vana vako varipo, togona kuvachengeta kusvikawo mukwasha wako pamwe anogona kuuya tonzwa kuti chii chakaitika kuti muzosvika pakudai. Ivo havo kubva kwavakaita hatizive kunetsana vakanga vaita, asi iye musikana achiuya kunoko akati akanga apiwawo mari yekuti anoona baba, sekuti baba akanga ane makore kusvika vana vese kubereka vasati vaonana. Ndobva auyawo zveshuwa tikamutambira zvakanaka, tikagara naye, nanhasi takati tingori naye. Ane vana vangani nemurume uyu? Ane vana vaviri.
muzukuru wenyu mimi anga akura zvakadini? Akashaya uyu. Akashaya anga ine 64 years. Anga ine 64 years. Ari kutodzikwanisa musi wa 14 December. Ko iye Mukwasha uyu ane makore mangani? Mukwasha sekunzwa kwangu ari kunzi ndiwa 1994. Zvireva kuti pa 1994 ari kunziwa ne 29 years. Ndo zvandinoziva. Ndambokubvunzai pai kuti baba vakaroverwa pano panze here nekuti mazoti mimi pamakasvika vari mumba vakapinda sei? Mumba kuti vapinde mumba handizivi kuti vakapinda sei mumba nekuti ndakaona mumba vakarara nemusana vachibuda ropa vachiti sekuru ndibatsirei chop. Handizivi kuti vakapinda sei asi kuroverwa panze vakaroverwa. Dombo ndaravaitaura nesimbi ndakazviona zviri padhoo. Vatataura navo vati zvichibvira murume uyu ngaasapiwe bheili. Musungwa uyu akasungwa uyu akauraya uyu hama yedu tiri kunzwa kurwadziwa tine bundu rakakurisisa. Ndiri kuda kuedza kuti kuneve mutemo isusu hatisi kuzoda bailout kuzoona munhu iye achitongwa achibva kunze nekuti vakamuregerera munhu iye kunyangwe pandakazomuona auya pano achiita zvaaita achinzi ngaaite ndichingotarisa fesi yake yaityisa zvichireva kuti vakamuregerera vasafunga kuti achazviitira kwatakundwa chete acharamba achiita nyika ichadeuka ropa rakawanda nekuda kwemunhu mumwe chete akafanana naakadai. Hazviratidze kuti munhu uyu munhu angafanana nekurarama ari kunze. Uyu akutofanirwa kunge ane matanho anofanira kutorerwa nekuti haisi nyore kurova munhu kusvika enda iye panguva yaakabva aita basa rake akatofunga kuti ndasiya ndapedza. Haana kuziva kuti hanzvadzi yangu aisiya ichikwanisa kutaura. Saka ini ndinongotenda kuti hama yangu Mwari midzimu yekwake yakamumiririra kuti izive kuti ndiani. Enda isusu hama dzake akangotaurira kuti ndaziva kuti andikuvadza ndinhingi. Ndo zvatinoda kutenda. Dai Satani wanga wari kuseri kwake vakamira vasina kumupa simba rekuti ataure kuti tizive. Asi chandiri kutenda ndechekuti takazoziva munhu akauraya hama yedu. Saka ini ndiri kuti kuneve mutemo munhu uyu hatisi kuda kuzomuona ari kunze. Bailout hatisi kuda kuzoiona kuti azonzi anotongwa ari kunze. Munhu uyu ngaangourayiwa sekuurayawo kwaakaita nekuti akaratidza kuti aicheka huku iye ngaaurayiwo sehuku. Tinongozvikumbira nchizvikurudzira uye ndinoda kukurudzirawo kune madzimai ari mukati medzimba zvakanyanya kuti muchirarama nevarume cherechedzai varume vamugere navo kuti varume ava vane rudo rwakaita sei. Hama dzevarume dzizivei nenguva kuitira mangwana. Vana vadiki munofa muchiraswa muri mumasaga sembwa. Musaite kudaro, musaizviomesere upenyu hwakadaro. Mwana wanzadzi yangu airarama semhuka achiita kunge seasina hama iye ainadzo. Makusena ano ndabatikana zvakanyanya ndichimubvunza kuti muzukuru iye zvinezvi wakurarama uine peace here kwauri? Akati tete hongu ndakurarama ndiine peace. Ndikati ko mwana wanzvadzi waizvitadza nei panguva yekumashure? Chichengeta vana vako, ude hama dzemurume wako, ude vana vako, uite tsika dzakanaka uri mumusha. Ndiri kunzwa kubatikana zvakanyanya. Ndiri kuti hama dzenyika ino vanhu vakadai so kunyangwe hatisiri su chete vekwatakundwa. Ndiri kuti kune hama dzese dzenyika ino dzinosangana nematambudziko akafanana naakadai. Kuvanhu vakadai mufungeka. Edzai kumhanya vanhu vasungwe vatongerwe mutongo wavo. Mufunge tiri kurwadziwa, mufunge maita henyu nekuuya kwamaita. Asi zvakaoma. Inangu ndiri kunyatsonzwa kupera simba nekuti kana izvezvizvi ndiri kuti kuvana vake chaivo kunyangwe vazukuru nemaonero andakaita last minute yandakaona hanzvadzi yangu kusvika ishaye. Hakuna achakwanisa kuti aone kuenda kwake. Kwatongo kupfuura nekuenda nekuti zvakaomarara maitiro akaita kuti munhu anozvimba musoro kuzvimba dama kudai so zvokuti akafa akuwara kufushirika kufesi kutadza kuziva kuita mhuka. Munhu anoipa nguva diki diki.
Inini ndinorwadziwa nemafiro akaita baba wangu nekuti baba vedu ava vakafa tisipo, hatina chataizivawo kuti zvakamira sei. Vanga varipo nemaitiro akazoita mukomana wacho musungwa akauya akaekta pano zvaaiita kusvika auraye baba vedu. Akatsanangura kuti baba ava havana kana chavakambonditema nacho kana chavakandirova. Ndini ndakasumuka ndakavarova chibhakera ndobva ndatora dombo ndobva ndavatema nedombo ndobva ndatora simbi ndobva ndatanga kuvarova. Mhosva yavo baba takazama kuitsvaga takaishaya kuti vanga vatadzirana papi. Baba vaigara vachifona, mukwasha wako aripo kunoko, mukwasha wako ari kushupa auya nemari, totambira here? Inobva ndati baba mari iyoyoka musatambire mari iyoyo nekuti munhu uyu anogona kuzokushupai mangwana akuda mari yake. Kana muchizvikwanisika munhu uyu musungisei, kwete kuti murambe muchimuchengeta kudai somunhu achakuparirai dzakawanda. Taigara tichitaura navo baba, ndofunga ivo nekuda kwavo mukwasha wavo ane vana sezvo vane vana nemwana wavo vainyanya kumudawo mukwasha wavo kusvika asangana nezvasangana netsaona yakadai. Ndinoti ndoiti waLaxon ndini gotwe mumusha muno. Ava ndiana sisi vangu ava vese ava, ndini mukomana 1. Vataurazve zvakare vakati kunyangwe naiyewo upenyu hwake ngaudimburirwewo sekudimburira kwaaita upenyu hwababa. Kune mutemo inini ndinonyanya kukumbirisa kwavari kuti uyu murume uyu zvokuti abude hatisi tombofara. Kana vachitokwanisa ngavamuuraye munhu semaurayiro vakaitawo baba vedu. Chokwadika inini zvakandirwadza. Murume uyu akandifonera ndiri kumba akati uya tise mashanga apo uswa watasiyawo mai manje so zvino inini nekudo zvangu kuti ndiniwo zvangu wewawa watodawo ndova ndavano munhu akanditora kuti ati mbonono wewawapo tobva tadzoka. Uyu akatondimirira amba nguva yakandimirira yai ndiyo yaitika basa iri reseri. Ndakati inini zvino zvinezvi 1 mukwasha uyu achiuya chokwadi ndini ndakaita munyai wake mukwasha uyu and aita munyai wangu aita munyai wasawira wangu through akauya nasekuru wangu munyaradzi ini handaimuziva weni. Ndakabvunza shamwari yangu ndakati shamwari hanzi mukwasha kwavo ada kuroora saada kuroora ega ndinzwe munyaradzi ndii munhu akauya naye anova hanzvadzi yani amai vake. Handiti iye ndobva azviramba akati ini mukwasha uyu mari yake handichaidei, mari yake handichaidei. Sekuru munyaradzi ndobva taiwa musadaro iyoyo ndiwe shamwari yake. Ndobva ndaenda kuno ndobva tauya pana munyaradzi. Iye akanga asara kwamunyaradzi iye mondi yange ndiko kwasekuru. Shamwari yangu iyi zau rangu ndobva ati chenda unopiwa mari yacho aroore zvake. Ini handaziva kuti atone $30 ndasvika ikoko kuna munyaradzi kuyawo ndakati ndiye munhu wacho ada kuroora uyu. Akanzi ndikati tipa mari yacho kana ndinokumirira unyai. Ndakauya zvechokwadi ndapiwa vakanzi handina mari yekuroora ndinoda tsvakirai yekuti ndingoisawo tsvakirai kuno yekuti ndionana Tezvara wangu. Handambobvira ndakaroora kugara kwandakaita nevana vangu vese ava nemukadzi wangu handina chandakabvira ndakabvisa. Asi apa ndakatotangawo hangu kuti ndivane kutaura naTezvara ndobva auya netsvakirai kuno. Tsvakirai kuno zveshuwa ndakasvika panapa baba vemwana uyu ndobva vada kumboiramba. Sekuru munyaradzi vakanditi aiwaka musarambe muzukuru nokuti hana chakabvira kakupei munhu ane vana nemwana wenyuka. Zvino manje munhu uramba iwe tsvakirai iyoyi sei ari kuti ndirinotengesa fodya nedonje randakarima kukaroi ndozodzoka. Saka iwewe seshamwari yahama yasahwira wake ndakunoya nemari yakasviba apa itsvakirai kuno yekuti ndingokwanisa kuti ndionane naTezvara vangu. Handitika tanzwa musikana ambotsanangura kuti nguva yese aiuya achiita noiza achiita sei. Imimi paaiita noiza apa ndaapi matanho amaitora imimi nekuti aitoratidza kuti munhu anotyisa? Ini chaitika matanho anotyisa kwaarika ini handaisangana nayo nekuti just because vaigumira ikoko. Ini ndaigara ndakangori pano naTezvara vake. Matanho aisvika achiita ukoko
inini handaiwana mukana wekusvika ikoko. Ndaingoziva kuti hanzi Mukwasha wakauya achigumira ikoko. Inini kunoku akatozouya akuda kuti aonane naTezvara. Akazoti inini ndiri kunhamukwaseke kwangu kwafa tete vangu. Ndobva asvika kumba kwangu ndobva anditsvaga. Ndobva andishaya ndichinzi ndikwaseke kunhamu yatete vangu. Ndobva atora nzadzi yangu. Iko zvino izvi muri kunzwa sei nerufu rwasawira wenyu kuti afa rufu runorwadza kudai? Inini chandiri kuita ndechekuti aenda akachimbidza kusvikawo ipapo pamwe inini ndaenda kafawo futi. Nokuti handaimboregedza sawira wangu achipondwa ndakatarisa. Izvozvi ndikutoshaya kuti notangira papi semunhu handaisanda naye kubvira zvese ndisitaisa masecurity fence evanhu vese mumaraini umu. Hapana vasingatizive. Chikomingo ndabonanza mazita edu ari mumaraini vevanhu umu. Saka izvozvi zviri kutondirwadza kuti ndoita sei, ndotangira papi nekuponderwa shamwari yangu sawira wangu akafa. Zita rangu ndinoitwa Stella Muusha, muri paDestiny TV. Musakanganwe kuita subscribe.